Nyaya yelockdown yatirwadzisa kusvika pekupedzisira. Haisisiri lockdown yatingati ilockdown yekuti kune COVID. Inyaya yekumbunyikidzwa kodzero dzevanhu. Inini ndinofara nezvakaitwa neBritain nemasanctions avakatemera. Hongu tinotambudzwa tese, but zviri kubuda pachena kuti masanctions aya ari kukonzerwa nevatungamiriri vehurumende yeZANU-PF iri kumbunyikidza vanhu, vatungamiriri vasina kusarudzwa. Nokuti chinhu chinonzi utungamiriri, utungamiriri hunobva muvanhu, but vatungamiriri vari kumbunyikidza vanhu wavo utungamiriri havana kusarudzwa nevanhu, utungamiriri hwekumbunyikidza kodzero dzevanhu. So inini ndiri kuti kumhuri yeZimbabwe kune timu yangu yechidiki ine makore anotanga pa18 zvichikwira. Gore rino 2021, this is my year, chauya chauya. Tinofanirwa kumira nesimba kuti tikunde muvengi watakatarisana naye. Muvengi wedu watiri kurwa naye ndiEmmerson Dambudzo Mnangagwa. Vamwe vese hatina basa navo, asi muvengi wedu watinofanirwa kurwa naye ndiEmmerson, ndiyo hondo. Nokuti pane dzimwe hondo dzisingadi pfuti, dzisingadi bakatwa. But tiri kuda kuenda kuna Emmerson Dambudzo Mnangagwa takabata shoko raJehovha mumaoko. Ndo ratiri kuda kutinorwa naye. Taneta, enough is enough. Taneta, zvakwana. Kana muri majere zvakanaka kuti vagotisunga Zimbabwe yese tigoenda kunozarirwa. Mukatarisa nhasi isusu youth MDC Alliance tisu tiri kumbunyikidzwa, tisu tiri kubatwa, tisu tiri kuvharirwa, tiri kushungurudzwa, hatina rugare. Saka ngatishingei macomrades, tinofanira kutoshinga. Izvo zvanakupe nanamonzora hatina basa nazvo, nokuti zvikwambo zvaEmmerson Mnangagwa. Saka tinoda kunetsana naiye muridzi wacho wechikwambo, ndiye watoda kuti tinetsane naye. For now tinoda kuenda mukingdom make tinokonzeresa confusion, nokuti tikasadaro zvinhu hazvifambe. Saka tiri kuti hatidi mbwende, hatidi vanodududza. Chauya chauya mugore ra2021. Kana kuri kuvharirwa, tiri kuzoenda kunovharirwa, nokuti taneta. Varume ava vachitishungurudza, vachitishayisa mufaro nekuda kwelockdown.